makazadzira kuno rakanzi Cape Town arimo mustadium ndingafare chaizvo sasekretary wekomiti yeanniversary. Amen. Mwari ngaakuropafadzei, Mwari ngaakuitei zvakanaka muzita raShe Jesu Kristu. Amen. Izuva rokutenda kwedu kana neniwo ndinenge ndichitenda nokuti izuva rakaberekwa ivhangeri yangu ramwari ratakapiwa rakaitawo iwo zvogamuchira shoko ramwari kuzuva chapupu. Zviro kwazvo ndinozviziva nokuti ndakagamuchira shoko iri yauya kudaro. Vazhinji ndakupa umbo hwakadaro. Munoziva Jesu Kristu ari pamusoro pegomo musi waakarapo vadzidzi vakauya kwaari wavasarudza akavasarudza sokudai wire Thomas, wire Joseph, wire vakagamuchirwa zvakanaka. Zuva randakagamuchirwa ndiri kunifarira, ndiri kunika, ndiri kunitambira. Naishe vakanyusvitsa ndisingarwari. Ndingatambowo ndikatokundwa namakumbo, ndingatambowo ndikatokundwa nomuviri, ndichifarira kuti zuva riyaishe rasvika. Ndinomurumbidza dai zvangu zvichigona ndozuva rakabereka chitendero chako zvaungatendewo neochiti dai murume uyo asina kubarwa neshoko raMwari daiwanepi shoko rakasununguka. Haleluya. Tichapire zuva iri kose kose, timarire zuva iri kose kose. Tichatumirwa mapepa naye vana munyodasi panapa. Nepapera mukaite zvipo zvenyu kuti zviuyewo kune anenge ada hake kuti apite. Asi vanoenda kunopa chipo vakadanwa. Isu takatosarudza kare, takatotenga kare kuti zuva iri ndinorifarira. Haleluya. Nokuratidza kuti kana rakanga ranonoka kusvika kwauri shoko rakadaro, chitomhanya utsvake chipo chako chokutenda muzuva iri kuti zuva iri ndinorifarira nokuti rakaberekwa munhu waMwari wakaita ndizoberekwa nevhangeri. Haleluya. Ngatitendei. Baba wedu